Kubvunza kuti mwedzi wekurume unonzi chiine chiro. Unogona ndudzo kuti matumbu anonzi chiine chiro. My intestines. Ko maguru. My intestines. Ko zvinofarira chikafu. Ah, ndotochida sechikafu. Asingade chikafu. Ah, ore, ko maguru anonzi chiko nechiro. Nongo zvingo zvine intestines. Ameno kana ane rimwe zita kumatumbu achizonzi chii. Ko nyika yeZimbabwe munoya zveiziva here? Haa, tinomira mira. Alright, ko ndomurobvunza kuti uchibva pakwekwe next town inotevera ii headlines kana kusapa. Controller. Like controller.